Hello. Pari sei. Nasi program ya nasi tichaita nechishona. Makadi henyu vadiwa vatariri nevateereri pano paJCTV Zimbabwe. Munofara here. Apologies to all the viewers that do not understand Shona, but unfortunately this story we were going to break it in Shona because of the viewers or the nature of the story. Right, saka kana muri kundinzwa ndokumbira mungondipa malove nemalikes papa mungotaura kuti zviri kufamba sei, vari kuona chirongwa chino ichi, munofara here, nezuro taive pano zvakare. Chaita kuti ndikurumidze kuita show iyi nhasi nenguva dzino idzi, it was because all right, ndiri kuwana ime message right now from brother Emmanuel. Brother Emmanuel, if you're watching, I'm going to have let's do it na 9:30. If you're watching this show, we'll do the show at 9:30. So right, so at 8:30, I mean to say. So nyaya iri panapa ndeyekuti pane nyaya iri paKaraganda TV. Go and check out Karaganda TV YouTube and also their Facebook page. Go and check that story. It has also been broken by Zim Social Media. It has also been broken by IRR Extreme, Zim Celebs. Iriponya yachinayo. Kana mukundinzwa ndikumbira mungo nditi thumbs up, love, likes, or just say we are here. That's what I want to hear. So anyway, the story is that tanzwa kuti pane murume akakweretesa mukadzi wake. But nyaya iri papa ndeyekuti inini hangu chaisha ndine mibvunzo yakawanda. Mibvunzo yaina ndoyandoda kuti titaure tinzwanane kuti what is really happening, because murume uyu anoti akaita zvokuvingwa, zvokuaproachwa nabamunini vakauya kwaari vakati bamunini, bamukuru, ndiri kuona kuti muri munhu wechirume munonge muchidawo bonde. Ndokubva murume uyu akabva ati zvikanzi mainini vari paa, inini ndiri kutambudzika, imi mondibhadhara mari, mopota mutora mukadzi kuma10 dzeusiku, modi muchindidzosera kuma3 dzekuseni. So apparently zvadaro, hanzi ndakamboda kuramba ndikatoona kuti inini semunhu anga atonga ari panzara, because mukadzi wake anga ashayika after a year. So that was, I think that was 2015, 2016, somewhere there. So zvadaro baba ndokubva vatanga kudanana kutora mukadzi uya usiku, vachibhadharira vana school fees, vachipa munharaunda vachimutengera doro, vachididididi. But pane zvinhu zviri missing hangu. I know there is going to be part 2 of this story. There are some things that are missing in this story zvandiri kushaya. Chekutanga ndechekuti sevanhu kana kuti pahunhu hwedu hwechishona, I know vanhu varasa hunhu zvisingaiti, vanhu vakarasa hunhu zvekutorasa chaizvo. Pahunhu hwedu hwechishona, munhu akauya kwauri achichema, pane shona inotiwo pachishona, kutsva kwendebvu varume vanodzimurana. Saka kana munhu aona kuti murume, especially kana muri vanhu vakaita ukama hwekuti muri kuziva kuti ava ndimainini, why didn't he say kuna abamunini, nyaya yenyu ndainzwa ende zvamunoda kuita ndiri kuzviona, asi ndakukubatsirai, ndokubatsirai imi muchidi ndotsvaga hangu mudzimai wangu, asi mochendishandira imimi, handimuona. Because personally I feel kuti iye apa akatoona kuti anoda kushandisa ada kushandisa mukadzi wake, because as a man you are supposed to see that kuti murume uyu ada kushandisa mukadzi wake. Saka aifanira akazviona kuti this is not good, and kana zvaizobatwa nevanhu,
handiti katinoziva kuti pane mitemo iriko mumanana sabhuku inonzi chakati chikaitika, vanotaura kuti zvakadaro zvikaitika, mvura hainai, chakati chikaitika, depending nemachief nemasabhuku unotoripiswa. Kana dai zvaizoitwa find out aizoita sei? Handimuzvona. So ndo number one, kuti why asina kubatsira nerudo, why murume uyu asina kubatsira hama yake nerudo achiziva kuti ndibamunini. That is the first thing. Why asina kupindwa nemweya werudo kuti no, bamunini wangu vari kutambudzika, ndidzandivabatsire. And then there's another question that is also missing here. Ndeyekuti question iripo ndeyekuti bamukuru ava why vanga vasingazivi, wozi inini izvo so ndotoziva kutoti kwandakaroora inini akaroora munina wamadhamu wangu, ndotoziva kutoti akanobvisa mari, ndotozviziva izvozvo. Ndotoziva because patinoita mitambo yekwakwasha kana kungazi kwaitika rufu kana kuti chii, tinotoziva kuti vakwasha tinonzi ndo panenge paitaurwa nyaya idzodzo, ende zvinotozikamwa kuti uyu akaroora. Saka munhu ari kunditaurira kuti anga asingazivi kuti bamunini havana kuroora, vakaita vana 7. I don't know, ndiudzei ipapo mazimbabwe, munofungidzirawo kuti bamukuru ava vaisaziva kuti munin'ina wavo akaroora, munin'ina wavo akaroora munin'ina womudzimai wavo anga asina kuroora, ende vaisazviziva. And you know zvinowanzoitika kazhinji ndezvokutoti kana lese zvakaita inini madhamu vangu kana kuti maiguru vangu, murume wavo ndiye anogona kutoudzwa kutonzi kombodzaiwo kabamunini venyu kuti ngavambonokandawo zvimasenzi kana vasina kuroora. Ini ndaitoziva ini ndichitokura, I remember ndaitoziva vanhu vana bamukuru vangu vasina kutoroora. Kwana tezvara kwakaroorwa namukoma wangu, ini ndaitoziva kutoti bamukuru idzi hadzina kuroora idzi, ndaitoziva idzi hadzina kuroora because vana tsano taitotaura toziva kuti zvakamira sei. Saka ari kunditaurira mudhara kuti anga asingazivi kuti bamunini vake havana kuroora. That is another question. Then imwe mibvunzo yekuti chandoda kuti ndinzwisise panyaya iyi, tichitaura nyaya iyi tichidzeya tichiona, ndechekuti konei nei bamukuru ava vasina kuenda kutrayawo kutsvaga munhu, kutsvagawo mudzimai wechidiki, nekuti pfungwa dzandinadzo panapa ndedzekuti nyaya iyi zvayabuda manje, ko vana vavo vachazotiwo kudii? What set of lessons is he trying kuti adzidzise vana kuti vanoita sei? Chidzidzo chipi chaari kupa kuvana veZimbabwe kuti unokweretesa unorenda mukadzi womumunhu kupota uchimutora usiku? And my question is this possible? Kuti mukadzi anotorwa usiku oya orara nemumwe murume, apedza odzokera kumba, anenge arara nguvai pakati pesapo? Kana kuri kunzi even munoshanda, munhu anoita zvebasa kana kana kuri kumamisha kuti anorima, anenge atorwa na10 odzoka kumba, adzoka kumba osvika na3 kana dzingaa 4 o'clock, vana vachada kubikirwa, vachida kuenda kuchikoro, oda kana kuti oda kuenda, iye arida kuendawo kumunda. Zvinoitika izvozvo? Shuwa kana kuti zvazviri zvemadays. Anyway, inyaya yachona yakati rebei. Endai munotarisa nyaya iyo inonzi Karaganda TV paYouTube. Handikwanisi kuti ndikuisire panapa kuti muione, nekuti handisi kuda kuti ndizorohwa nemacopyrights, and also handina kunge ndataura nevekaraganda TV kuti vandipo footage yavo. Ndiri kungotaurawo nyaya yandaona iri mumasocial media, saka ndo nyaya ndiri kutaurawo. And then imwe nyaya ndiri kuti yandoda kuti tibvunzane panapa sevanhu, sehama dziri muZimbabwe. Saka vanhu vasvika pakutambudzika kusvika pasuch level here yekuti tinosvika pakutorerana madzimai? Then ko muchinda anonzi akarendesa mukadzi uyu, my question is kana iye, because ari kuti kwai ndakashandisirwa mushonga,
and I think vanotizvara vachise vanotizvara vari kuzviramba. Ei, pandaona achichema, chinhu chandaona chinoita murume acheme, toda kuti munzwisise, chinoita kuti varume, isusu varume ticheme, toda kukuudzai. This is very very important. Chinoita kuti varume vacheme inyaya yekuti murume chinoita kuti acheme kuti mukadzi wake arara nomumwe murume haisi nyaya dzakawanda. Nyaya dziri ipapo ndeyekuti murume akawanzwa akakwanisa chaari kutya murume, chinotyiwa nevarume icompetition. I think it's also the same kuvakadzi. Chinotyiwa nemurume icompetition, kuti murume uyu paarara nemukadzi wangu, what impression, or maybe ndimboshandisa word ndakambonzwawo hangu somewhere, ndekuti rev count yemurume uyu amborara nemukadzi wangu nerev count yangu zvichapindirana here? Handiti maona, ndo zvinotyiwa nevarume izvozvo. That's why varume vachiprefer kuroora munhu anenge ari mhandara, because anenge asingadi kuzokompewa nemukadzi kuti no baba, because matauriro aita mukadzi uyu ataura kuti izvochi bamba kumba uku havana zvavanotogona, asi bamukuru was good. Namuzvona. So my also question is that saka bamukuru ava vanga vachishanda seiwo kuti vanenge vachirara nemukadzi kubva na10 kusvika na3 dzekuseni vozomuka vachienda kubasa? Zvazvichanda sei? Vanga vachizviita madhizi anenge ari echisi? Handinzwisisi. Those are some of the things zvandoda kungonzwisa vangu kuti zvazviri kumbofamba sei. Saka ipapa pachandaona chimwe chinoita kuti murume wacheme inyaya yekuti anenge akuziva kuti panapa mukadzi wangu anenge akundikompeya kuti no, imi baba hamuna zvamuri kugona, muri kukonewa. Handinoona. Ipapo ndo zvinotyiwa nevarume, zvekuti varume vanotya nyaya idzodzo dzokuti ndakukompewa naTobias, ndakukompewa naFilimon. Izvozvo ndo zvinoita kuti varume vazoti ndakuzvisiya. Handimuzvona. So inyaya yekuti yakaoma. But anyway, let us wait for part 2. Kune vese vanga vari pabroadcast ino tinotenda, ndimi muri kuona iri rebroadcast tinotenda futi. Hitai inonzi subscribe pachannel pano, so that munozopota muchiona mavhidhiyo atinenge takanda zuva nezuva. Ndatenda nekuva nemi. I'm just hoping that right now we're going to get ready so that I can bring the guys from Ohangwera now, and so that we can have a show. But anyway, thank you so much for joining me today. This has been your boy JC, reminding you kuti Simuka Africa, the world is waiting for you. Ndatenda.